Ladies and gentlemen, kukamatino kakama pat. Junior ino ingoma. Atino para kuchange muchivuma zvinotinetsa tichange tichisunza masakwatira tichange tichisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma atinofara muchange muchibvuma zvinotinetsa tichange tichisunza masakwatira tichange tichisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma kana katanzi takwanda tichiziva varipo vamwe vachati vachabvunza uri nekupi mafaro akadira kunyangwe zvakaoma timbofarasa muchibva Junior K chimbopasa makuvha pane vauya ndana Edina na Pizza zviri zvimwegadzirisana na Hidza vasikana vechitema vakazara pana Tina patinofara muchange muchibvuma zvinotinetsa tichange tichisunza masabatira tichange tichisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma patinofara muchange muchibvuma zvinotinetsa tichange tichisunza masabatira tichange tichisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma pano patanzi ndati musazvitsvaga vayakatanga ndati musakubvunza akaironga ndati musamubvunza kana zvakadaro ndati musazvibvunza ari mafaro tati takajamuka gore rino tagara takapinda musationa zvirevi atiko kana watotindwa chitoziva takapinda atinofara muchange muchibvuma zvinotinetsa tichange tichisunza masabatira tichange tichisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma atinofara muchange muchibvuma zvinotinetsa tichange tichisunza masabatira muchange muchisunza kana zvakaoma gore rino muchabvuma kana katanzi takanda tichiziva varipo vamwe vachati vachabvunza rine kupi mafaro akadira kunyangwe zvakaoma timbofarasa muchibva Junior K chimbopasa makuvha pane vauya ndana Edina na Pizza zviri zvezvimwegadzirisana na Hidza vasikana vechitema vakazara